Naimi ndandakateerera nhau yasekuru Stole yavaitaura. Ndoda kumbokubvunzai mubvunzo kuti zvinobatsireiko kuti uite mari zhinji, uite mari yakawanda asi hama dzichipera? Uchiuraya kunyatsoziva kuti ndiri kutouraya ini, ningi akadonha ndini, uchiita mari. Unofila sei? Unonzwa sei? And I know kuti unogona kusatombofila bed kana utombozwa kanokuti toko just because wakagarwa nedhimoni resatanism, ndo rakakufuka. Hautombooni zvachose kana ukaparidzirwa sei. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 inoti kune vasikatende vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Uri mwana waSatani neakakurombesa wacho to hell. That's Satanism. Akakurombesa neakamurombesa wacho masatanist ega ega. Unonyatso kufarukana kugara muzimba reropa raunoziva kuti ihanzvadzi yangu yakadonha iyi, ndisekuru wangu akadonha, muzukuru wangu akadonha uyu, mudzimai uyu, mwana uyu, uchidya rifa renyika nekuda kweupenyu hwemumwe munhu. Nhasi ndoda kumwe munhu anotendeuka. Nhasi ndoda kukuverengerai Bhaibheri panhau yaitaurwa nasekuru Stole. Panhau dzaitaurwa nasekuru Stole idzi, ndoda kungotora sekuru Stole ndovatsveta apa, ndotora Bhaibheri ndoritsveta apa, torwisanisa soko raMwari nezvaitaurwa nen'anga iyi. Hapana kana chinoshamisa kugara muimba yeuswa, ine floor yeuswa, ine madziro yeuswa, ine rufu yeuswa, mumvura. Hapana kana chinoshamisa kana wakuziva soko raMwari. Unotomuzwira tsitsi instead yekuti umubhige kuti yai akapinda mumvura akagara mazuva akati. Kana wakunzwisisa zvakavanzika zvaMwari, unomunzwira tsitsi. Jeremiah chapter 33 verse 3 inoti danai kwandiri ndichakupindurai, ndichakuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazive. Kana wadana kuna Mwari ucharatidzwa, uchavhurwa meso ako, umbodongorera munyika yemweya uone. Unopesera wakumuzwira tsitsi uyu. Hazviti izvozvo. Hatizvitsigiri zvachose. Kuti vanhu vafe mumwe achiita mari. Varume, inonzi satanism mukatadza kuinzwisisa. Inobvira pakutangira kuti usatenda Bhaibheri. Ukangoona mumaindi mako muine kakudhauta Bhaibheri stereki kari kuuya ikakako, wagarwa. Adombo kunyepera, hatidi kana kukutenderera wagagwa nemadhimoni. Kune vandakanzwa vanotopinda chechi yavanoti vakaungana vanotuka Jesu vachiti Jesu ibenzi. Iri chechi. Handivhunduki nazvo. Ndakangoziva kuti Satanism. Straight away. Satanism. Ndiyo inonzi Satanism. Iri against Jesus. Zvinhu zvese zvamunoti uchida kunzwa pfungwa dzaMwari kuti pfungwa dzaMwari dzakamira sei, vhura Bhaibheri. Ugaidwe neBhaibheri. Isu tiri kurarama upenyu hwakanaka hwatinoda just because tina Mwari. Ndotokudza. Izvozvi urikuona video iyi nditori papurazi pangu so. Pandiri kutovaka zvangu, ndigere zvangu ipapo. Wondidii ndina Jesu. Ende ndinoziva kuti zvakatangwa naMwari zvinopedziswa naMwari. Wazvinzwa? Ende zvaMwari zvinogara. ZvaMwari hazvizobackfire. Hapambobudi chimwe chiro chichiti wakazondiuraya. Ndoda kuti unoziva kuti Bhaibheri rinotaura kuti zvevasakarurama zvichadyiwa nevatsvene vaJehovha. Pfuma yaunounganidza nekuromba iyoyo tichailaza isusu maKristu. Uchauya hako wotipa todya. Uchida usingadi uchauya nazvo zvekuromba izvo uchauya nazvo. Mwe zvacho ucharamba wega kuti no izvo handichaditora henyu.
iyo GD6 aiwa handidi hangu, handidi kutombopindamo, just ndikapinda pane zvandinozwa, handidi, torai, uchairamba wega nemari uchaibvisa. Dhimoni rako rinototi umake chechi nekunyima uchitaura kuti handibvisi chegumi, handibvisi free will machechi impavha, uchabvisa. Wabva uko kwasekuru stone uko pazvichabekifaya uchabvisa iwe, uchaninipiswa. Ukaramba kuzvininipisa wega uchaninipiswa kusvika paforoma, wakwana muforoma yacho chaichai. Saka ndiri kutaura kuti iwe uri kutoenda uchitoziva munhu ari kutoadvertiser pasocial media, pamatv, achitaura kuti ndinorombesa, ndinouraya, iwe uchienda ikoko. Ndakabva kuGhana kundotora mushonga wekurombesa kuti uite mari, ndokupa makore 40, hama dzako dzichifa, iwe woti tutya kuenda ikoko. Zvirevo inotaura kuti itya Jehovha ubve pazvakaipa. Zvirevo inotaura kuti kutya Jehovha ndokuamba kwezivo. Hosea chapter 4 verse 6 yoti vanhu vangoparara nekushayiwa zivo. Shona chaiyo yaunotenda isiri Bhaibheri inoti kwadzinobayiwa matumbu ndokwedzinotizira. Uri kuenda kotumbubwa, kobayiwa, kotumbubwa. Ndinoda kuti utiitire munhu kubva nhasi. Usiyane nezvemadhimoni izvi, usiyane nezvesatanism izvi, utye Mwari. Ngaindipinde muBhaibheri ndimbokuverengerai mamwe mascriptures ari panapa. Da kuti utore notebook unyore, uchinyora, zvinokubatsira. Ngativerengei soko raMwari. Ndinoda kuti Mweya Mutsvene akubatsire nhasi, unzwisise soko raMwari, unzwe mafungiro aMwari, unzwe pfungwa dzaMwari. Newe ushandurwe sezvinotaura vaRoma chapter 12 verse 2 kuti shandurwai murangariro wenyu. Musaenzaniswa nevenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu, uvandudzwe, muidze, muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Zvangova zvechirango kungozviintroducewo, kungodaidzirawo kuzita, asi ndinotenda kuti vazhinji munondiziva zita rangu kuti ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfuura shuga yebrown. Saka tiri kungoti kana wanga usati wambobaya bhatani rakanzi subscribe pano paUtindi TV, kurumidza kuitawo zviri kuitwa nevamwe kuti tifambire pamwe chete. So nhasi ndine nyaya yasekuru Stole. Yo, amenoti ndizvo here kuti sekuru Stole kana kuti baba Stole. But chandoziva ndechekuti kazhinji vanhu vanoita zveung'anga-ng'angava, vazhinji vacho vanongonzi vana sekuru nana mbuya, kunyangwe ari wechidiki. Ndakatomboona umwe wechidzimai ainzi sekuru but iye ari mudzimai zvake. So nhasi panapa handina zvakawanda zvandoda kutaura pamusoro pasekuru Stole, but ndoda kutora nyaya dzavaitaura dzese tombopinda muBhaibheri nadzo timboona kuti, nekuti ndakaona kuti nyaya yawo yakasiya mibvunzo yakawanda kuvanhu. Kune vamwe vakatombondibata vachiti, Elder, munoinzwa seiko nyaya yasekuru Stole iyo? Umwe akandibata achiti, ko satanism inotenderwa here? Ndemumwewo anga ine muonero wakewo. So zvakandipusha kuti aiwa, regedzai timbobata nyaya yasekuru Stole iyi, timboitaura, timboikurukura tiri pamwe chete. Sekuru Stole vaitaura zvakawanda, vachitaura kuti vakambotorwa mumvura vakagara mune imba yakanga ine floor yeuswa, rufu yeuswa, madziro euswa, vakagaramo kwenguva yakareba. Vaitaura zvakawanda kuti vakaenda kuGhana kundotora mushonga wekurombesa vanhu, vachiti nanhasi uno vanorombesa vanhu, vanogona kuti unouya nejongwe ndoripa zvinjera 40, rodya njera 40, kureva kuti ndo makore ako iwawo hauchapfuuri pa 40 years, asi uchiita mari dzako dzakanaka chaizvo. Then chimwe chavaitaura ndechekuti vanga vasikatendereri, vaibuda pachena vachinyatsosanangura kuti ndinokurombesa, ndakurombesa, unoita mari. Asi pane zviga zviripo zvekuti hama dzinogona kunga dzichifa, tinenge tichida ropa, vachitaura zvakasiyana-siyana ipapo maringe nekurombesana. So inini chandauya kuzotsanangura nhasi ndechekuti ndoda kuti tinzwisise
zvaitaurwa nasekuru Stole kuti zvinyi, uye chinyi chaizvo chaizvo chinoitika pana sekuru Stole. But mhinduro dzacho dzatichanga tichishandisa panapa iBhaibheri. So ameno kuna asingatendi Bhaibheri, but ini ndinotenda kuBhaibheri, ende ndinotenda kuti Bhaibheri isoko raMwari rezvokwadi, risingadi kuwedzera kana kutapudza. Haridi kuzonzi takariverenga zvikakwana saka vavamunya. Rakatonyorwa izvozvo kuna zvakazarurwa kuti musawedzera kana kutapudza kuenda kurudyi kana kuenda kuruboshwe. Kana uchida kuzwa pfungwa dzaMwari chaidzo chaidzo kuti Mwari anombofunga sei uye anodei pamunhu, enda kuBhaibheri. Uye Bhaibheri kana ukariverenga, verenga uchinamata, kwete kuriverenga uchirifananidza nenovel. Verenga uchinamata kuti Mweya Mutsvene anyatsokukujekesera kuti zvinorevei zvauri kuverenga. Uye ukaona kuti ndasangana neimwe vhesi yandisi kunzwisisa kana kuti iri kupikisana neimwe, dziri kuita unga dziri kupikisana, but riri same Bhaibheri riri one, chitsvaga vanokubatsira kuti sei zvakaita unga zvakasiyana but Bhaibheri riri one, unobuda neanza. So hatisida kugara ipapapo. Ndoda kuti ndidzoke panhau yekuti sekuru Stole vakandogara muimba yeuswa, ine rufu yeuswa, ine madziro yeuswa, ine floor yeuswa, asi vari mumvura. Kwatiri zvinoita unga zvisiri normal kana kuti kunga zvinhu zvisingaitiki, but kunyika yemweya zvakajairirika zvinoitika. Ndoda kuti muzive kuti kune inonzi spiritual world neinonzi physical world. Nyika yemweya, kune nyika yemweya. Kozoita nyika yenyama yatiri kurarama inoi. Right. Tobva tadzoka pana Genesis chapter 2 verse 7 yoti Mwari akaumba munhu neguruva revhu. Munhu akaumbwa nevhu, zvinova zvepanyama panama. Anditi? Right. Inobva yazoti Mwari apedza kuumba munhu neguruva revhu, akazomufuridzira mweya weupenyu, munhu akazova mweya mupenyu. Zvinoreva kuti anonzi munhu mweya. Toda kufambidzana, toda kuti tifambe zvakanaka ipapo tisvike kunyaya dzasekuru idzi. Tinyatsonzwisa kuti chii chaiitika panhoroondo yese yavaitsanangura paya. Nyatsondibata zvakanaka, garisika usamhanya. Right. Munhu ndobva ava mweya mupenyu. Zvinoreva kuti ari kutaura uno anonzi kanjanda uno, haisi nyama yamuri kuona, chimutumbi chamuri kuona. No, ari kutaura munhu ari mukati anonzi mweya. Iyeye munhu ari mukati anonzi mweya yeye ndiye anonzi pana Luke chapter 4 verse ya 4, ndiye anonzi haararami nechingwa chete asi nesoko. Anoda kupota achinzwa soko irori ratiri kutaura iri, anenge achitobenefita, anenge achikura, odominata nyama. Nokuti pane mabasa enyama anoitwa nenyama atichazotaura nekufamba kwenguva, ekuti nyama ikadominata mweya uya mhedzisiro dzako igehena, nekuti nyama inode zvisikadi mweya. Mweya unode zvisingadi nyama asi zvichigara pamwe chete. Asi zvinokurudzirwa kuzi unyanye kulidwa namweya, unyanye kuda zvinoda mweya. Semuenzaniso wakambonzwa ere munhu achiti ega ndichinyanya mani akuzvirowa, ndichinyanya ipapapo kakuti ndichinyanya ikakako, mweya aona kuti pepe taita zviri wrong, asi talidwa nanyama. Nyama ndiye anoita mistake, mweya haiti mistake. Nyama ndiye anonyanya kuvavarira kuzvinhu zvinongotapira, zvinongoyevedza, zvinongodai. Ndi nyama, mabasa enyama ari pana Galatians chapter 5. Anditi muri kuzviona mani. So asi mweya anoda zvinhu zvakangonaka, uye mweya akaita kakunyararira, haana nharo, anongokupa maideas muchinyararire, uchizvizwa kuti chakanaka ndechichi but ndiri kuita chakashata. Sezvinotaurwa naPauro kuti ndinoita zvandisingadi ndo zvandinoita. Zvakazoembwa nemusharuka wekuzetsisiwa kuti zvandisingadi kandizvo zvandinoita. Ndi nyama anenge ari kudominata iyeye, flesh. So ngatitaurei tichiti 1 Corinthians chapter 15 verse 50 inobva yati nyama neropa hazvingagari nhaka yeushe hwaMwari.
Pakatadza munhu mubindu reEdheni, mweya wakazowana dzikinuro pakauya Jesu. John 3:16 kuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa ari muoga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Kuroti atenda mweya wake unoponeswa, but nyama haina kuregererwa, yakakondemwa zvachose, yakanzi ichadzokera muvhu, muguruva munova ndoma yakabva. Right. Saka hazvishamisi kuti munhu anopinda mumvura ondogara mumvura makore nemakore, mazuva nemazuva, mwedzi nemwedzi arimo. Why? Because munhu mweya. Saka ndiri kupindura ipapo, ndiri kumbotangira ipapo chete pekuti vakandogara mumvura. Hazvishamisi izvozvo, handiri muruzona manje. But chinonetsa ndechekuti chii chakalidha kuti vazoenda imomo. Uyewo mumwe mubvunzo ndoyokuti ko sei vakazoenda nenyama. Mhinduro yekuti sei vakazoenda nenyama ingori simple. Ndeyekuti Mwari anga asati aparadzanisa nyama nemweya. Because anoparadzanisa nyama nemweya ndiMwari. Mwari anga asati akuda kuti vafe. Anditi saka vanongoenda nenyama yavo nemweya wavo. Dai waiziya Bhaibheri zvakadzika chaizvo ndinotya kuti anogona kuzongoita mabhonzo kwauri. Wainzwisisa kuti Elijah anoembwa nemapostori kuti akaenda nengoro yemoto yayo, akaenda nemuviri wake, haana kuenda hake nengoro yemoto, kungoshaishawo kuemba kwatinoita isusu. Akaenda nechinyamupupuri, akaenda nenyama yake. Right? Aenda nenyama yake Elijah. Akazodzoka kuti afe, nokuti munhu wese anofanira kuzoparadzaniswa nyama neropa, nyama nemweya, I mean. So akazodzoka akunzi John the Baptist. Aya amabhonzo unogona kutadza kuzvinzwisisa, zvaakuda vanonzvera Bhaibheri vanonzwisisa, sezvandambotaura zviya kuti ukaona vhesi yausina kunzwisisa, tsvagurudza uzive kuti inorevei. So akachizodzoka kuti achizofawo sezvatinongoitawo vamwe. Handiri muruzona manje. Saka kuenda nenyama nemweya mumvura muimba yeuswa inhau yekuti munhu anga angori mupenyu, anga asati asvika pakuti adini afe zvake. But hapana chinoshamisa ipo paya ndekuti munhu mweya anogona kurarama mumvura. Munhu mweya anogona kupinda nepamadziro pamuri kuona achibudira kuseri. Munhu mweya anogona kungobhururuka. Munhu mweya chinototilimita, chinototitadzisa inyama. Pekutanga ndochekutanga icho tapindura. Right? Takwenda pechipiri. Ndinoda kuti tisvike pakunzwisisa kuti zvaitsanangurwa nasekuru Stole vaimboti chinyi, uye chinoitika pana sekuru Stole chinyi. Ndava vazhinji vedu tinoshamisika kwazvo, ende pamwe tichisvika pakutozorasiswa, pamwe tichizosvika pakutadza kunamata Mwari. Ndava vanhu mashura tinoada, mashiripiti tinoada, zvishamiso tinozvida. Handizivi pamwe usimbe hunotitadzisa, hwekutadza kushanda, hunoita kuti titarisire zvinhu zvinongori zvemamiracles. Takajaira kungoda kuzwa kuti paitika chakati, muti wamedza dombo tomhanya, dombo ramedza muti tomhanya, ndo zvatinoda izvozvo. Right? So ndaakwenda kuBhaibheri, ndataura kuti nyaya yasekuru Stole ndoda kuirwisanisa neBhaibheri. Ndiri kungoisa sekuru Stole apa, ndotora Bhaibheri apa, ndoda kuti ubude wane anza, wane chokwadi chaicho chekunyatsokuziva kuti chinyi chaiitika, chii chinoitika pana sekuru Stole, chii chavaitsanangura ipo paya. Sekuru Stole vakataura zvinhu zvakawanda, but vakabhesa painzwi rinonzi n'anga. So panoti n'anga ipapapo ndo patinoda kumbodhila napo nhasi tiri muBhaibheri. Panoti n'anga, ndoda kumbovhura Bhaibheri kuna X kuti tinyatsoziva kuti aiwa chinonzi n'anga chiri kutaurwa panapa ichi hachisi chinhu chitsva, hazvina kutangira pana sekuru Stole.
Zvakatanga kare, but tichada kuzosvika pakuti chii chinonzi n'anga, ende mweya unoshanda mun'anga mweyai, mweya rudzii uri mun'anga. N'anga, mweya wemun'anga wakabva kuna Mwari here? Toda kupasvika ipapo tinyatsonzwisisa kuti mweya, simba ren'anga rakabva kuna Mwari here? Kana risina kubva kuna Mwari rakabvepi? Ini chandinoziva ndechekuti panongori neumambo huviri chete panyika pano, kunyangwe nepasi penyika pacho. Umambo hunoshupa panyika panapa, kana kuti umambo hunopikisana. Ndigadzirisa language yangu, sorry, kwete hunoshupa. Umambo hunopikisana huviri, umambo hwaMwari neumambo hwaSatani. Opposition yaMwari ndiSatani, right? Isusu panyika panapa tine makingdoms hobo atinocreata edu, especially kune vanoita zvepolitics zvematongerwo enyika, kuti ZANU-PF, MDC, Triple C, ZANU Ndonga, chakati chikazodano Zephyr Forces and whatever. Izvozvo ukada kuzvitedzera unogona kupedzisira wakufunga kuti ndo zvakangoita kana even munyika imwe. No, hazvisizvo zvakaita nyika imwe. Nyika imwe inongori ne two kingdoms, umambo hwaMwari neumambo hwaSatani chete. Roti pauri ipapo kana usina Mwari una Satani, zviri obvious. Kuzvida kana kusazvida, kuzvibvuma kana kusazvibvuma, kana usingorina kugamuchira Jesu, you are in the kingdom of darkness automatically. Zvoreva kuti uchingobva panyika ino kana usina kungonyorwa chete mubhuku roupenyu, usina kupinda mukingdom yaMwari, uchingobva panyika ino, zvino mark inenge iripo inotoratidza kuti uyu asi wedu, ndewe koko, wotohostwa nevanoenderana nekwauri. VekwaMwari vanenge vakanyorwa, vanoonekwa neropa regwayana, vakatengwa neropa raJesu Kristu. Ndiye mumiririri pakati pemunhu naMwari, anobvisa vanhu mukingdom of darkness achivaisa mukingdom of light, Jesu Kristu weNazareta chete. Saka amen. Ndoda kuti Mwari akupe nyasha unzwisise zvatiri kutaura panapa. Toda kuverenga Bhaibheri kuna Acts chapter 9. Acts, Mabasa aVapostori chapter 8, not 9. Chapter 8 from verse 9. Vanere shona rine rakatonyorwa musoro weshoko unoti Simon N'anga. Takutaura nezveN'anga pana. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simon waiva n'anga kare paguta iro. Waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Pese unanatsozvitresa one pese panoshanda n'anga, pese panomira n'anga, haifi yakanyatsa kugamuchira kuti nhingi anondikunda. Inozviita iyo makuru wani. Unanatsozvitresa ndo zvingori n'anga izvozvo. Kashoma kuona munhu anoita kana kuti zvakafanana kuti elder ndosvikirwa panapa naapostol chachigaro chikuru kufura inini, namufundisi kufura inini, kana na bishop, ndobva ndangotaiwa ndidzikame vaite basa. Ndichiti amen, ndiri kumateresi. Haunyanyi kuzoona kun'anga izvozvo. N'anga inenge ichitozviita makuru wani. Ndo zvikutaurwa nepanapa. Aizviita mukuru kufura vanhu vese, right? Hande paverse 10. Vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. Tiri kuenda bijana kunyatsojekerwa. Hazvina kugumira uko kumashure nanhasi. Vese vaita zvizvi nokuti n'anga inotoporesa munhu ari kurwara, shuwa achisimuka kubva panhoo. Andimuzviona. Saka izvi ndo zvinozopa kuti vanhu vati isimba rani? raMwari. Ndava munhu adini? Apora. Chiri kudiwa nevanhu maresults chete. Handiti kwete kuti zvazobvepi zviri kushanda pan'anga. Verse 11. Vakamuteerera nokuti wakanga avashamisa noun'anga hwake nguva huru. Anopedzira ane mhomho yevanhu makanzwa sekuru story vachitaura kuti kupi kwese nyika dzavaitaura dzakawanda kune mafollowers, kune vanhu vanovateerera, kune vanhu vanovateerera. Handi makawanzwa vachitaura kudaro nokuda kwokuti vanhu vari kushamiswa neun'anga hukuru hwavanoita nguva huru.
Zvino vakati vatenda, right, pakazouya vana Filipi vakazotanga kuparidza ivhangeri yaJesu Kristu, ivhangeri yeruponeso, ivhangeri yeuyo anoti ndini nzira nezvokwadi neupenyu ari 1 pana John chapter 14 verse 6. Ndini nzira kana uchida nzira yekuenda kuna Baba, ndini zvokwadi kana uchida kunamata kweshuwa-shuwa, ndini upenyu kana uchida kuzorarama nekusingaperi. Wabva panyika pano akabva azosvika vana Filipi vachiparidza zita rake, zvakakonzera kuti vamwe vacho vasungwe, vamwe vapinzwa majeri, vamwe vaurayiwe. Ndawa Satani kana otsamwa, unotsamwa ari muvanhu kuti makudisturba kingdom yangu. Chinzwai zvakazoitika. Zvino vakati vatenda, Filipo vakaparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu. Vakabhabhatidzwa varume navakadzi, naiye Simoni akatendawo, ndokubhabhatidzwawo. Nen'anga iyeya yakabva. Inzwaika, apa ndakumbotaura nevaparidzi nevavhangeri nevafundisi nevabiya vangu maeredha vese vanoparidza. Hama dzangu, nhau yekuparidza haisi kuda kuitwa competition sezvatakuita mazuva anaya. Nhau yekuparidza inoda kutsvaga Mwari, kuti kana ukamira moto waMwari ubake, n'anga dzitendeuke, varoyi vatendeuke, sezvaitwa nana Filipi vaitendeutsa n'anga. Mazuva anaya vamwe vaprofita vari kutodominatwa nen'anga dzacho. Ndakaona panhau yaEkedi, handiikanganwi nyaya iyoyo. N'anga dziri kunzwa, vaprofita vari kunzwa padhuze so nen'anga wachinzi ndauya ini ndini mukuru wenyu. Wobva watonoti naiye muprofita wacho itori n'anga haana kana mweya mutsvene. Bhozi chandoziva ndechoti ane mweya waMwari chaiye nen'anga hazvidyidzani. Musanyeperwa. Ane mweya waMwari nen'anga hazvimisidzani pamwepo. Ungatodzingwa uzibvai pano imi midoro rinovava, mudzimu haungabudi zvakanaka pano. Right, handei? Saka Simoni n'anga nomufarira, nokuti akati ivhangeri yezvokwadi yaparidzwa, akaona kuti zvandiri kuita izvi ndiri kutamba neupenyu, ndichazoda kurarama nekusingaperi, handidi gehena. Akanyatsa kukoshesa upenyu hwake, akati abheta nditendeukewo sezvaita vamwe. Naiye Simoni n'anga akatendeukawo. Ndozviri kutaurwa neBhaibheri panapa. Akagara naFiripo, akashamiswa achiona zviratidzo namabasa esimba makuru akanga achiitwa. Akagara naye achiongorora, achiona. Pari kuitwa zvishamiso panapa. Ndawa brain dzake dzakangozara chinyi? Zvishamiso. No, vana vaMwari hatifani kuzara zvishamiso mumusoro, kuattractwa nemamiracles. No. Mamiracles haana kana style, haana kana dhiri. Chine dhiri umambo hwaMwari. Umambo hwaMwari hwakaita sei? Unozi na Matthew 6:33, asitangai kutsvaga ushe hwaMwari nokururama. Chii chinonzi umambo hwaMwari? Romans chapter 14 verse 17 inobva yati, zvino umambo hwaMwari hazvisi zvokudya kana zvokunwa, asi kururama, mufaro nerugare muna Kristu Jesu. That's the kingdom of God. Chakasaka Jesu Kristu paaiparidza paitike mamiracles hobo inhau yekuti aiparidza umambo hwaMwari. Animuruzona? So atina kufokasa pa mamiracles, takafokasa pa umambo hwaMwari. Tinoziva kuti muumambo ndo mune mamiracles. Muumambo hwaMwari ndo munoita kuti mapofu asvinudzwe. Muumambo hwaMwari ndo munoita kuti zvirema zvifambe. Muumambo hwaMwari ndo munoita kuti vasina mbereko vadziwane. Muumambo hwaMwari ndo munoita kuti vasina dzimba vawane dzimba. Muumambo hwaMwari ndo munoita kuti vanorwara vaporeswe. Verse 14. Zvino vaapostora vaiva paJerusarema vakati vanzwa kuti vaSamaria vakanga vagamuchira shoko raMwari, vakatuma Petro naJoni kwavari. Ivo vakaburukirako vakavanyengeterera kuti vapiwe mweya mutsvene. Ya stage number 2 zvayo yemunhu atendeuka, but tinoda kudzoka kunyaya yasekuru Sithole. Wagomana, uyai muone
zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane mbone eutakanjanda waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai